And the prefix Mavan Inasta Purada Map City Productions Chronic Records Backdoor. You know what it is. In this life that we're living, you don't have to trust nobody. You know why? Cause there's some sort of people I've met it. You're real friends. Yeah, you're real backstabbers. So zitu zoitwanga urindishe mwana kadanga uritina mukomana gasondo digana ndafedza ndaana ngamudhana. Yes ndiko hana ndirizvo nazvita tizvivali ndivuhana ndashirinotranya ndozvipuruvori nemwana simunoirima mara huna zvenakana umbaisa nozvizama mara huna zvenawana zina ndilamu mara huna chena shuma nilichopura vatu nishiklemo rinopfuma enu nisiwanesa lichitu nikodododuma zote zvenazvita ndiazvidiva nsongohuma nokamroka shakalahamu ni adhura. Mwana niko hura badani ratangana niambe tinga dopumura mara ndianibudza zvidopera nisea ukora naudhijia zote zvisachaitea. Yes, auti zote dzivondiva dzanipedza ndikwamba auti zote nadzedzo dzenadzihedza ropiwa ma7 relaxani zvidoluga mizo urizwa zaruga shango